Mwana wayo akatambudzwa kwenguva refu. So ndondikamutarise ndonzwa kubatikana. Vakutoudza Theuma kuti bata chinhu changu ichi naiwe Theuma. Ambotaura zvene muromo wake kuti bamukuru vakandibata mazamu nenhengo. Kwandiri there's more to it than meets the eye. Maybe vakatopiwawo mbichana. Sekuru avaindirara, vaindita mukadzi wavo every day. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Chava kuteverera nyaya yatakamboita pano paJinkstown, nyaya yemwanasikana anonzi Theuma uyo akanga achimbunyikidzwa kwaakanga achichengetwa nemurume watete. Nhasi uno tadzoka zvakare. Patakauya pekutanga, mwanasikana anonzi Theuma akanga achiri kugara kumba kwaivo Sabhuku Kandira. Kudzoka kwataita kunoku inyaya yekuti Theuma akazenge atiza kumba uko. Vatataura navo nhasi vataura ivo vakati mwana auya achitaura kuti zvokwadi zvinhu izvi zvaiitika. Vakatora mwana vakaenda naye kumapurisa uko kwavakanonzwa kuti iye akanga adzokera akanovharisa dhoketa achiti kwete, ndakanga ndisingambunyikidzwi. Theuma aigara kumba kwavo kuna banguru vake, vanhu vari sekuru, mukadzi murume wa tete. Theuma akauya kumba kwangu muna September, vasarwa ne2 days kuti vavhure chikoro. Ndaichera makomba mumunda. Ndichera makomba mumunda akati sekuru gogo ndauya. Ndine nyaya yangu isina kumira zvakanaka, pakatoipa gogo pakatoipa. Akainisha mwari yake ndipure sense. Saka ndakabva ndabuda mumunda. Ndikatege ndiatende mwana semunhu anoshanda nevana kuti mwana ane chichemo chei kwandiri. Akasvika tabhatasiburuka bhatanosvika patamira pamutohwe aina pure sense. Zvikanzi gogo ndauya. Ndine nyaya yangu iri kundinetsa kumba uko. Ndiri kumanikidzika zvakanyanya. Banguru wangu kubva zvakaenda tete kuSouth Africa. Every day vari kuuya nemabhiskits. Vombondigadzika pamakumbo. Dzimwe dzenguva vanombondibatisa mutezo wavo. Tati pakukubatisa mutezo uyo Theuma havana here kuzokumbunyikidza. Zvikanzi aiwa takangopirira ipapo pakungobatwa chete. Vandisiya. Kana zvazoitika cheta sei chakuudzai. Saka nyaya iyi saCCW yakandiremera kugara nayo mukati mehana yangu. Ndakabva ndaenda kuchikoro, pakavhurwa chikoro. Ndikanoona deputy madam Mushatibaya. Ndikataura nawo ndati madam ndakaudzwa nyaya naTheuma Kandira. Achiti banguru wake vari kumupa mabhiskits. Dzimwe dzenguva vari kumupindira mubathing room achigeza. Utomubata umusiya zvakadaro. Saka zvinoita here madam kuti mwana akangobatwa nemunhurume munongoziva kuti munhurume akangoona munhu asina kusimira munhu wemukadzi andomumbunyikiza. Saka iye ari kungonditi ndingobatwa chete. Zvikanzi kati Saka takatorana nahead madam Mushatibaya nemamwe matichers epachikoro po tikagara round table tichionesana nyaya iyi. Saka headmaster vakati imi muchiregedzai kuti sei kuchisirira nyaya iyi. Itai kuti mumutore Theuma wacho muite sei mutaure naye. Fushwa Theuma takamutora tikaenda naye kumba kwa madam Mushatibaya. Taenda naye kumba kwa madam Mushatibaya tikamubvunzurudza mwana akataura saizvozvo. Akati ndakapiwa phone, ndikatengerwa sketi yangu, ndikatengerwa masocks. Tikati kwa mazuva ano uchiri kungorohwa here semarohwerwo awaitwa nekuti kudhara waitaura kuti ndiri kurohwa gogo hazvina kumbondimirira zvakanaka. Vakati mazuva ano handicharohwi, tikugara hedu zvakanaka. Tikati kutaura zvakanaka here Theuma akati for sure. Ndakamubvunza futi ndina madam Mushatibaya ndo vakazomubvunza. Takatoda zvokutombomutora maaudio mwana vachitaura. Zvikanzi hapana kana pane zvinenge zvaizoitika ita sei chakudzai gogo. Ndadzokera kumba. Pachikoro headmaster akazoti awareness. Vakatora mapurisa epakuya paSelusi. Vauya vaita awareness pachikoro. Vakati varume tikukunzwai zvamuri kuita mukati medzimba dzenyu idzodzo. Vana vasikana vamugara navo vechidikawo. Kumbunyikidzwa kwamuchavaita chakusungai chakutorai ende zvichabuda pachena. Zvakabva zvaperera ipapo. Nekufamba kwenguva Philip akazouya zvakare. Kumba kwaita sei zvikanzi kumba kwachona kusikumbogarika. Akabva apo bhatiza kubaenda kwa Sabhuku Manene kumusoro kunogara mwanasikana wangu. Pamba baiwa Sabhuku Kandira pachona ipapo. Achipedza kudaro hakunoita 2 days ndakabva ndaona ngonza shauya zotorwa nemapurisa. Ngoni mapurisa akati rafu kumwana wangu anambonditora zvakanaka mama. Vakangomutorera murodhi. Vamutorera murodhi baba ndikuedza kuda kuvabvunzisisa. Kana nepamba chepa anombozosvika. Nyaya yakaita mwana nyaya chaita sei? Cheirai kumapurisa.
kana muchida kunzwa chokwadi fonderai isi sake ndeivaudza chokwadi. Ndakutotaura pai kuti ko wanzi chiko zvikunzi ngoni dzashe akamitisa Teuma. Yowe zvakandikachamadza mudikani. Kuda nangu ngoni dzasina Teuma nambokuona ini. Kana kuti anditi one day Teuma aigara akangomanikidzika vedu wei. Angasina kana rufaro kana kuti mwana uyu kana pamba pachina kufamba angasingafambi. Saka zvakazondishamisa kuti ngoni dzashe amitisa Teuma. Zvarini vakadanana rini vanawa. Ndikati mwana harambirwe. Andibunozwa vana unyango mwana mukomana unyango mwana musikana avatomborambirwa. Ndicharamba inini kuti mwana wangu ana kudanana nani na Teuma mangwana ndozonyara zvakare. Ndakabva ndatongonyarara zvakadaro. Pano pakazotorwa ngoni dzashe statement abatorwa zvakataura izvo andambozvinzwa. Saka takanzi izvoni dzokerai kumba. Teuma nangoni dzashe havana kunyanya kusiyana maages avo. Teuma ane 17 years ngoni dzashe 19 years. Kana takukudai kupolisi chata sei tichakudainzai nyaya yangu ngoni dzashe tozomutonga. Haina kuzoperera ipapo mudikani. Teuma ndakazongona auya kumba futi zvakare. Koma dzoka naye Teuma wauya wega. Kotete wako vari kupi? Vadi kukuunza vari iwo sezvo nyaya ichi iri kumapurisa. Andisumbogara zvakanaka. Waita sei? Andisumbogara zvakanaka mwana anga akutochema. Chandakakwanisa kuita ndakafundira tete vangu mai Mudzonga. Ndikafundira sabhuku moyo. Ndikafundirawo nevamwe vatonamata navo. Ndinzwiro zvekutaura mwana uyu. Nechikondero chokuti nyaya ichiri kupolisi asati yapera kutongwa. Takanzona kana ari muroora wangu Teuma tichanomupirwa kumapurisa. Vakakomekedza zvakare kuti Teuma ichi underage. Azvite kuti aite semuroora womunhu. Semunhu womutemo ndakatya kuti ndigare na Teuma. Ndakabva ndakadainza. Vakati mai matweya maita zvakanaka magona mwana uyu hafanira kuita sei kudzokera. Ndatozongozviona kuti zvoshiwa mwana hafanira kuita sei kudzokera kuti chokwadi ndese chibude pachena. Akabva auya kuno kwatete mai Mudzonga. Barara. Anzi akangorara usiku wese achichema. Saka pandakazwa ini kuzomuona akati ndoda kukuudza zviri pamoyo pangu. Ndakati taura. Zvakanzi muye nangoni dzashe. Ndakadzokera kumba ndati ngoni dzashe anditi kuna Teuma ataure zvaari kuda zviri pamoyo pake pacho. Ndakabva ndasvika ndati ndauya nangoni dzashe Telo. Chitaura zvauri kuda. Teuma akasvika kuti sorry gogo. Nezvandakaita kunyange zvazvo zvakaitika asi ndoda kuti mundikumbire uregerero. Ndoda kutsvaga kuchengetwa. Handisi kugara zvakanaka kumba uko. Ndikuti ndikatanga kudya sadza ndikukonorerwa sadza iroro kudya sadza rababa vedu. Asi wakasungisisa baba vedu. Mwana akuti aite chinochi ungodai uri kusungisisa baba vedu. Saka ndonyaya yandakapirwa na Teuma. Akanditi gogo ndikumbire uregerero. Ngoni dzashe ndakazodanana naye. Papai. Kumashure uko zvakaitika ndo machemera aita ndo kutsanangurira kwandakakwanisa kukuita. Iye zvinezvi tiri kunzwa kuti patakambouya takatoona Teuma ari mungoro achitoenda kumba nemhuri yekwakandira. Asi kuuya kwataita nhasi tanzwa kuti Teuma akatiza pamba apa. Paakatiza akaenda kupi uye iko zvinoizvi ari kupi Teuma? Teuma pari zvinozvi saCCW takatorana na Teuma tikaenda kusocial welfare chegutu ndokwatakanomissiya ikoko. Handisi kuziva kuti akaiswawo kupi kuti mwana uyu akwanise kutaura chokwadi. Nechikondero chokuti kumapurisa uko akabva adzorerwa futi kumba kwaaigara achimbunyikidzwa ikokoko. Ndo matiziro futi akaita sei akadzoka bheki kwandiri achinditsanangudza sematsanangudzira ndakudzai kuti handisi kugara zvakanaka kumba uko. Handichatombowana kana rugare. Saka akatorwa nesocial welfare. Akatiza akauya kumba kwenyini. Ari kutaura here kuti baba mukuru vakamumbunyukidza. Tiri kuziva zvinezvi kuti Teuma ane pamiri. Mwana mudiki ane pamiri. Ari kutaura here kuti baba mukuru ndo vakamumbunyukidza. Akazondiudza. Ichokwadi. Akataura kuti baba mukuru vakandibata saka gogo ndiri kukumbira uregerero. Kuti ndiwane kuchengetwa nemi. Zvototi vese vari kutoziva muno munharaunda vari kungoti amwene vaTeuma handisi kuzviramba. Nechikondero ndikazviramba kamangwana ndichazonyara ndini sembereki wangoni dzashe. Akataura kuti banguru vakandimbunyukidza. Nyaya iyi yakaenda kumapurisa. Tikambonzwa kuti sabhuku kandira vakaenda mudare vakapiwa bail. Iko zvinoizvi kumapurisa nyaya iyi iri kufamba sei? Sevanhu vemunharaunda muchiri kuiteedza here kuti muzive kuti nyaya iyi iri kufamba sei? Ininiwo takaenda ikoko kumapurisa saCCW nemasabhuku andakaenda nawo natete vangoni dzashe tikaenda. Takanzi zvoni imimi ana mai imimi ndiri kuudza mwana zvekutaura.
zvichinzi Toma akaenda futi kumapurisa ikoko akanodzimisa dhoketera Bangura achiti ndiri kukumbira uregerero baba mukuru havana mbondibata-bata. Saka ndisingaziva kuti mwana uyu kumba kwaaigara achingoudzwa mashoko anorwadza zvokuti kana kudya kwacho naitoti gugu ndikutadza kudya. Saka Toma haako kumba akazotiza zvakare kumba kwavo tikaenda naye kusocial welfare chegutu. Zvichida kuti iye zvino izvi mwana hamusi kuziva kuti ari kuchengetwa kupi kwacho, muri kungoziva kuti akatorwa nevesocial welfare. Ndinotenda mudikani, ndochokwadi ichocho. Chii chamuda kutaura imimi? Tinoziva kuti sana amai tichida kuchengetedza vana, asi iko zvino zvimwe kuti kumapurisa zvaakunzi mimi ndimi kufurira mwana, iye mwana wacho akamboenda akaripota akaenda akadzimisa. Chii chamunofunga imimi chingaitwe kuti vanasikana kana kuti vana vese zvavo vachengetedzeke? Kuti vana vese vachengetedzeke tinofanira kuti tivabate zvakanaka mudikani wangu, tichivapa kodzero dzavo kuti mwana agone kutaura chokwadi. Nokuti aiti kana ndikada kuti ndiudze tete kuti Banguru vakandidai, tete anobva burisa muromo wekuti zvoni ndinozviuraya, ndakutozviuraya, nyaya yako iyi handisida kana kutomboinzwa, siya zvakadaro. Saka isusu kuti tikwanise kugara nevana ngatinzwe zvichemo zvinotaura vana, mwana ave open kwauri mubereki kuti agone kutaura chokwadi. Nokuti ndikamubunyikidza kuti mama ndoda kuti ndobva ndatomukata ipapo haazokwanisa kuburisa chokwadi chake. Ndozvandinoona ini kana ndisingazivi kuti ndakudayira iwe here. Aiwa mazvita enyu. Aiwa tinotenda. Vemunharaunda yekuJinkstown ava vari kumira nevana vakanga vachibatwa zvisina kunaka kumhuri yekwakandira vataura kuti kuenda kwavakaita kumapurisa havana zvakare kufarira mabatirwo avakaitwa, nokuda kwekuti mapurisa vakanga vakuti ivo ndivo vari kufurira mwana kuti anyepe, kuti Sabhuku vaimumbunyikidza. Nyaya yaTheuma iri kundirwadza. Akambunyikidzwa mwana takabvira tese sevabereki tangorasika kuti mwana sei akadzokera kwaaigara. Tingadai takangobvira tatora mwana takamuchengeta sekuchengeta kwatakaita Philipi. Saka ndopatakarasa madhiri ose, nokuti vekufemili iyi kwaSabhuku vakabva vatora mwana vakamupa mari vakati enda unodzimisa dhoketi uchinje uti wakatumwa necommunity ndo yaikufurira. Though community haina chayakamboudza mwana, vanhu vaizviitira zvinhu zvavo vari kumba kwavo. Saka zvino kupolisi hakusina nyaya yemwana. Mwana akadzokera zvakanodzimisa dhoketi. Ambotaura zvene muromo wake kuti bamukuru vakandibata mazamu nenhengo. Asi apa akudzokera zvaunodzimisa. Saka ndopatakabvira tarasika nyaya yedu yese. Kunyange zvavana tiri kuvenga Sabhuku, but hapana kuvenga Sabhuku. Izvozvi musuno ndakanzi nesocial welfare uyai nemwana neBethi. Ndakaenda namaingorima natakudzwa. Hatina kutogona kusvika pamba. Sabhuku chaivo vakapopota nemuromo wavo kuti Jinkstown yese hamunyari against munhu wani, umbowo hwenyaya iyi munahwo here. Asi ivo vaizviitira nyaya dzavo vega. Mwana anonzi chikomana ichi chikaenda chikanoripota nyaya, hapana munhu akanoiripota nyaya iyi, yakatoriporwa nevana vavaichengeta. Asi nhasi nekuda kuti chokwadi chabuda vakurwadzwa nekuti vanhu taakumira sei nevana ava. Muri kureva imimi kuti Sabhuku kandira tova nezvavo. Last time vakanga vanziwo vakanzi nedare bail condition ngavasadzokere pamusha pavo. Iye zvino izvi vatori pamusha pavo vari kutorarama zvavairarama. Vatori pamusha pavo full time. Nyaya iyi yakatopera kuti nokuti mwana akaenda akanodzimisa dhoketi kuti bamukuru havana mhosva. Ndaitumwa necommunity ndinyorese kuti vakandibata nhengo nemazamu. Ko iko zvinoizvi kutiza kwaita mwana akataura here chanyanyoita kuti atize? Kutiza kwaita mwana kwakatizira kwamaingoni akati ndiri kukumbira ruregerero kuna maingoni, mwana wenyu haana kurara neni, ndakarara naSabhuku. Saka tikati kana nyaya yakadai ngatidzokerei kupolisi. Ndopatakaenda kupolisi, polisi ikasvika kuti nyaya dzenyu dzaakunetsa, mwana uyu haatauri chokwadi. Akauya pano ari oga pasina vanhu kwakandira akati ndiri kukumbira kudzimisa dhoketi randakavhurisa bamukuru havana kundibata nhengo. Of which mwana uyu anga afurirwa nokuti chikafu zvese aizviwana pamba ipapo. Saka vana vakandira vakarwadziwa vakapa mwana uyu $3 kuti aende anodzimisa dhoketi. Zvinoreva here imimi kuti iko zvine mamiriro aita nyaya zviri kuita sekuti hapana chimwe chinhu chokuti munokwanisa kuita Sabhuku kandira iko zvinezvi vato Freeman? Eye zvino he is a Freeman, asi ameno pamberi papa vanoti nyaya takadzokera nayo kupi kupolisi zvekare kusocial welfare tikaenda nayo. Saka patakaenda nemwana ndakanzwa mapurisa achifona kusocial welfare kuti mavapapi nenyaya yemwana kuti toda kuti mutipo information. Saka tikuziva kuti vakapiwa vakuhendla kutangira papi, taakumira kuona kuti vari kuifambisa sei.
Pakatiza mwana atiza kubva kumba kwaaigara kwaakandira akuchitiza iye zvezvi paatiza apa makaenda naye here kumapurisa kuzoti mwana zvinezvi atiza akutaura izvi makaenda naye here takaenda naye kumapurisa ndipo vakati mwana wenyu muchenjererei anokuitisai nokuti akadzoka pana akataura kuti tikati aiwa akaona kuti mwana takamusiya achigara pamba ipapo nevanhu ava saka vakamukonvinza mwana akanodzimisa dhoketi ndo vari kumuchengeta ndo vari kumupa chikafu dai takangobvira tatora mwana sekutora kwatakaita kamukomana kauti akachadzokeri uku kakuchengetwa samwe dai pasina kumboreba kwenyaya kudai dai nyaya yangobuda iri zvairi. Samai chii chamuri kuda kutaura imini zvichida kune vemutemo ivo vamapurisa vanotamba nyaya idzodzi kana kuti ivo vematare edzimhosva? Samai indinorwadziwa mwana uyu akambunyikidzwa nguva refu saka apa anenge akutoita kungati akurasa njere nokuti anoti akataura ichi osiya otaura ichi osiya otaura ichi zvakuti kungati ari kuudzirwa but pasina munhu ari kumuudzira mwana ava free yezvino ndopakwanisa kuti adi achifaranikwa achitaura zvaiitwa zvacho saka vanhu kana vakuzviona vanobva kuti ari kuinfluenza but panenge pasina influence mwana ari kutaura zvaiitwa kuti sabhuku vakandimbunyikidzwa kakawanda vaimubata chibharo kakawanda asi kana zvakutaurika zvino zvinokuda kuti mwana uyu akatombobva pamba pasabhuku akadai saka vanhu vakuti mwana ari kuinfluenza but chokwadi changobuda sezvachiri vadikani kana sabhuku varivo vakabata mwana kuti takatozosvedza tinashe akauya vanga vakuramba hanzi vakafonera loya ravo rikati ndo the right person ibvumai zvavakuda kuti muite sei muite saka kana varivo vane spemu rakashanda pamwana vachangobuda kanawo vakarasika rikatadza kuve ravo asi naivo futi vakatobata mwana achibharo nguva refu nokuti mwana anga atori used ukada kuzvitarisisa saka kureva kuti vana baba nana amai tikumbira kuti kana tine vana ngatigone kugara nevana zvakanaka kuva nherera isi mhosva zvinorwadza zvinoshungurudza mwana uyu akatambudzwa kwenguva refu zvondo ndikamutarisa ndonzwa kubatikana saka nyaya yake inongotsikirirwa zvayo asi mwana akashungurudzwa kwenguva refu takatarisa tisinganzwisisi chingonzvengwa kudai asi zvinokumagumo ndopatakuva kuti mwana uyu aimbunyikidzwa saka sevabereki vevana vana baba nana amai kana tiine vana vatiri kuchengeta vasiri vedu ngatingogonai kuvachengeta sevana vedu nokuti kana wamutora watove nepotential yokubata basa rawatorera mwana kwete rokuti uzoshandisa mwana kumuita mudzimai nguva isina kufanira. Vana baba ngatiregedzei kushandisa vana nguva isina kufanira kuvaita vakadzi. Vana baba vemuno muJinkstown zvawanda mashoko aringotaura kunzi vana baba vemuno muJinkstown vari kuabhusa vana kuti adireiko kushungurudza vana vedu ndo maministers emangwana life yedu Jinkstown ichaenda up yava chiiko ngativei vabereki vane muono nemhuri yedu ndo maministers emangwana ndo mapresidents emangwana atiri kuabhusa iye zvino saka vabereki ndaikumbirisa zvizhinji kuvabereki vechirume kuti dananai nevezera renyu kwete kumbunyikidza vana kunyengeri kanzi igore renzara musatengere vana mabhisho muchiti vana morara navo nomuchabhisa mutokanganisa vana ngavangokwana nguva yavo kana yakwana tisashungurudze vana. Amen. Pane here zvakazoitwa kuedza kuteverera kana kuti kutsvaga vabereki vevana vavira? Vabereki vevana vavira mai vacho vari kunzi vari kuBanketi, baba vacho vari kunzi vari kuMozambique, pana mbuya vari kuHinton View vari kunzi vakauya muno muJinkstown iri last Sunday hanzi vakataura kuti handina mwana andinotora baba vavo handizivi kwavari kuMozambique kuti vapenyereka kuti vakafa saka handina chandinogona kutorera vana ivavo ndine vangu 5 vandiri kuchengeta saka handigoni kuchengeta vana avo. Ko mai vakazotsvagwa here uye mai vari kuziva here kuti ndowo raramiro yaita vana vavo iko zvinezvi umwe ari kusocial warfare umwe akuchengetwawo paari kuchengetwa? Pane zvakaitwa here kuti mai vakwanise kuziva ndowo mararamiro aiita vana vavo? Munzwisiro wandiri kuita mai vachowo futi vanenge vanga vachingoriwo munhu yavo mumabhawa ndosaka vakazotora vana vakudi vakuvachengeta saka ndifunga kuti mai vavo vanombokwanisa kuti vaite sei vaite take care of vana vavo. Imwe nyaya indoda kutaura ndeyekuti tiri kushungurudzika pamusoro pevana ava. Vabereki ava vari kurambira nemabhethi evana. Izvozvi Philip ari kuda kuenda kuchikoro form 1 anoenda sei asina bhethi? Theuma wacho kwaakaenda kusocial welfare akaenda futi asina bhethi. Dhona wake anga achida kuti aone bhethi. Nevesocial welfare vangada kuti vaone bhethi kuti vawane kuti makore ake amira sei. Saka mama kandira vari kurambira nemabhethi.
patakaenda kuchida kuti vatipe vakati hanzi ana mbuya vavo vekuchegutu. Tikafonera mbuya vekuchegutu vakaramba kuti havana kumbopuwa mabhethi. Saka hatizivi kuti motibatsirawo sei kuti tiwane mabhethi evana vadikani. Umbowo hutoripo kuti vana ava vane mabhethi aiveko kumba ikoko. Takabvunza vakamira pa vakati endai kumba munopiwa. Kobva taenda kumba ndo patakasvikoshaudzwa nasabhuku. Tataura zvakare nevamwe baba vechidiki avo vataura kuti nyaya iyi ichiitika pekutanga vanhu vakanga vasina umbowo, but mushure mekunge pane zvaitika izvi vanhu vachema kuti zvakanga zvisina kukodzera kuti mwana adzokere pamba paakanga achimbunyikidzwa nekuti hapana chokwadi chaizobuda. Nyaya iyi nyaya yekutibata zvakati nyanyei, nekuti kana takatarisa zvakaita masabhuku nevamwe vese vanokudzwa hatitarisiri uori hwakaita seihwohwo, nekuti vanhu vakuru vanoremekedzwa. Nyaya iyi ndichinzwawo zvangu muchidimbu. Pandakatanga kuinzwa mukomana aipomedzerwa anonzi Ngoni Dzashe Matweya. Saka Ngoni Dzashe uyu ndotamba naye. Saka ndotamba naye ndakamubvunzawo, nai Ngoni, nyaya iyi chii chakaitika? Hangoni nyaya yakadi akairanga. Kati aini nyana mhosva nenyaya iyi, but mwana uyu aitomboya kuna mai vaNgoni achiripota nyaya yaitwa kumba kwani kwavo, handiti achiripota. Saka mai Matweya ainzoenda kuchikoro unoripota nyaya yekuti ndozvandaudza nechi nemwana, hanzi kune maaudio akaenda kuchikoro, everything zvakaenda ikoko. Saka zvadaro wakasvika pakaendesa nawo mapurisa zveshuwa, Ngoni akanosungwa. Ngoni ari kunzi akanorohwa kunotoni, isusu edanga ndisipo. Ngoni achitaura anoti ndakarohwa, kuti bvuma kuti iwe ndozvawakaita nechi nemusikana. Asi Ngoni mukurohwa kwaita airamba. Kusvika Ngoni arwadziwa nekurohwa vanobvuma kuti zveshuwa ini ndakazviita, kuri kurwadziwa nekurohwa. And then Ngoni abvuma nekuti iye matauro akaita akati pandakabvuma wakati iwe kuti tikuregedze kuti uende kumba, bvuma kuti iwe zvawakaita. Zveshuwa mukomana akabvuma kuti ndozvandakaita. Wari kunzi wakabviswa mari 160 yawakabvisiswa kuti Ngoni abude uku. Vakabviswa nemapurisa? Mari isina risiti. Saka zvawakabviswa 160 yai, Ngoni vauya kupi? Kumba. Ndopakanza kuti ndarakandira aenda kukoti atsvaga lawyer, handiti atsvaga lawyer kudaro mudhara uyu ari kunzi paakatsvaga lawyer akabva atorerwa bheo. Ndarakandira vapiwa futi peace order kuti asasvike pamba apa. Saka zvadaro kandira chinzi ari kugara chegutu. Uyu musikana uyu achigara apa nevana vakandira nemukadzi wacho vachigara pamba. Saka zvadaro Ngoni Dzashe vanogara padhuze nepadhuze nekwakandira. Saka mukomana uyu mukutamba kwandaiita naye akauya kumba kwangu kanenge ka 3 usiku zvekuma 11 achisvika kochi kanza ndikunokerwa dhoo kupi kumba. Asi pandikunokerwa dhoo ndikunokerwa navanhu vakandira achiti buda utorechi mukadzi wako kuma 11 dzeusiku. Ndikati chirudzizwa achitoti aipapa ndatotiza kutoya kupi kuno. Vanoti alright ngatipinde mubatitese tirari. Ini pamba ndogara ne 2 rooms. Ndina vana vangu 3 vasikana nemumwe muzukuru wangu andogara naye. Vanorara murumu yavo. Ini rumu yangu nemudzimai wangu. Saka ndakamuti ngatichirare tese mubama ndikurara ini nemudzimai wangu. Mudzimai wangu kumapeto inini pakati yekuti ndichitiwo mumwe wangu handingamurasi, handiti. Tagara dzinenge 2 days aenda kumba kwawo. Akauya futi usiku zvekuma 10. Chii Ngoni? Ndo zvaitika futi. Ndatosiya musikana akamira padhoo. Ndatotiza. Awakomana wangu akamira kurodi. Pinda mumba wetese urari. Vatarara futi sematarara takamboita pekutanga yai. Zvadaro ndopandakamboti Ngoni iwe Ngoni kuti urambe uchienda kwazvitese hazviiti. Ngatichigare tiri kunoku. Patagara takamva zvindaumbonoonawo amai. Vaenda. Musi wacho akaenda futi. Achiti ari kunorara kumba kwawo. Vanokerwa futi. Vatiza futi vauya kumba kwangu. Akauya kumba kwangu ka 3. Auya kudaro. Ndopataka musikana uyu ndopa akazouya kuswera mangwana acho kumba kwana Ngoni. Vatatofonerwa inini namai vaNgoni vachitoti musikana waNgoni aita se auya ari kunzi musikana waNgoni uyu ane mimba. Auya zvikanzi patatoenda ikoko inini nemudzimai wangu. Tasvika ikoko ndopatakasvikawo mamai mudzonga wangu watova kupi ikoko. Tasvika kudaro. Kuyo chaita kuti uye pana pachii.
taakubvunzawo zvikanzi aisu inini ndichaita kuti ndiuye panapa nangoti regai ndiende kupi kwanangoni nekuti ngoti ndiye muridzi wechi wenhumba. Nyaya vanobva vata kuti tinyanye kumubvunza hazviti ngatange tatafonera mapurisa kuti ndo zvaitika. Mapurisa ainzi aikuita nyaya iyoyo paafonerwa. Mino anonzi anoshandira unotoni but anogara paafoya akafonerwa kudaro zvikanzi ndo nyaya iripo musikana uya aita sei auya kumba kwaMatwere. Mapurisa iye akapindura rafu akati inini nyaya iyoyo inini handisisimo munyaya ipi iyo imi migadzisai nyaya iyoyo sevanhu vemumusha mupedzerane kupi ikoko. Mapurisa iye achipindura zvikanzi ko imi munoti gadzisai nyaya iyi semusha sei iyo mbuya Matwere nemwana waungoni vakanzi isu tichazokudaidzai tozokuudzai titorai musikana here kana kuti zvodii. Saka mimi nhasi kama kuti migadzisai nyaya semusha hatichanzwisisi vangu kata foni wakata foni kudaro ndo pakati vatakangoti kuti mwana uyu arare panapa Matwere hazviite sei hazviite. Imimi maimusa maimusa ndo anonzi nditete wangoni vatati chiendai nemwana kupi kumba kwenyu paauya naye zvishwa apa pambapo auyiwa naye ndo patakazouyawo tichivhunzudza mwana achiramba tinizvo handizviziva nhumbu ndiyangoni bamukuru vanongobvira vadi waita izvozvo. Saka neday 3 ndo pakazoti inini kuti achokwadi aukuudza ichi chokwadi zvesho inini ndaityha kutaura kuti ndikuudze zvakaitika nekuda kuti uku kwandanga ndichigara ndaiabuswa ndichinzi sadza raukudya iri kai izvozvi baba vedu havasi kugara panapa iwewe kutodyako sadza uchitadza kuenda kumba kwani kwako kune muridzi wechi wenhumba. Saka inini nyaya iripo zvesho bamukuru wakadii wakandibata bamukuru ndowaindita mukadzi ini everyday zvangoni ini zvangoni handiti handizviziva. Kosei vaitadza kutaura akati inini tete wangu nyaya havaite sei havaiziva. Vana vacho vaitoti ukatotaura kuti vazvizive mai vedu vanogona kudii kufa. Saka maiona ndisingatauri but izvo handisisina hangu basa nazvo noti ndaiabuse zvesho ndo pakazotakura navanhu vachienda kunotoni vasvika unotoni zvinonzi futi musikana akatomborohwa futi nemapurisa achinziwewo kushandisa vanhu nokuda kuti wakamboya uchidzimisa dhoketi apa iwe wakuti nhumbu ndeyakandira sei hauna kubwana hanzi varohwa musikana apa akazvitakura apa futi musikana ari pamushonga. Saka ndizvo here zvinofanira kunge zvichiitwa nemapurisa kuti vanoabhusa munhu akazvitakura vanomurova pafuti munhu uyu murwere tikamutarisa handiti wachimurova kuti iye zvakuti hazvisirizvo yeti iye ari kuzvitaurira ega nemuromo wake paakabva pekutanga kupolisi akanosvikira futi kwakandira zvisizvo zvaifanira kunge achiita aifanira kusvikirawo kumwe kana kune vamwe sabhuku kana kusocial welfare ndokwaifanira kudii kuenda but akadzosera futi kwakandira. Saka ndepapi paizobudisa chokwadi chekuti nini ndizvo zvaindaiitwa iye achigara papi pamba ipapo hapana magona matauriro aigona kuita kozi aipiwa chikafu papi ipapo zvese aipiwa papi ipapo. Saka uye aityha kuti nini ndikangotaura chokwadi pamwe ndichabva ndadzingwa pamwe ndichabva ndatemwa nedemo kozi aitopromisa kuti tichakuuraya tichakucheka nebanga ukangotaura nyaya yekunyepa tichakucheka nebanga tichakutema nedemo. Saka inini ndau yangu kunomirira hangu kusaidi kwangoni kuti ngoni akauya kwandiri ka3 usiku ndichirara naye mu1 room ndine mudzimai wangu asi mudzimai arara kumapeto inini pakati ngoni dzashe kumapeto torara 3 days zvichidaro kuma 11 mazuva akadii akateedzana. Saka inini chandoda kungokumbirisawo hangu kuvanhu vemutemo tikukumbirawo kuti kumapurisa kana vari panotoni vari kuona kuti nyaya havasi kuikwanisa isusu matongero ari kuita haisi nyaya yetikuda kuti ibve nekumusoro ichidzika chokwadi chose chibude pachena kuti nyaya yedu itijekere kuti masabhuku edu nevose vanokudzwa vari munomu wajekerwe nenyaya ipi iyi nekuti iri kuramba ichitsikwa yeti kandira wacho anonzi akatotengesa futi mombe achitenga mapurisa achibhadhara mapurisa kuti nyaya iyi inzi nyaya iyi haaizivi. Saka isusu kunyange nhasi tikanzi handei panotoni vanongotidzinga kana kuti abhusa kuti imimi mukunyepera sabhuku kandira yeti mwana ari kutaura ega nemuromo wake. Saka isusu tikwanyepera papi. Saka ini chikumbiro changu ndechekuti nyaya iyi zvanhu zvakadii kuti ibve nekumusoro kuakuru ari kumusoro asiriwe panotoni yabva nekumusoro ichidzika kubva kumusoro ichiuya kudzasi and then nyaya ichinyatsa kutorwa kubva pekutanga kusvika pairi nhasi nyaya yobuda
pachena. Vanhu vemuno masabhuku edu neose vakumira munyaya iyi vajekerwe nenyaya iyi. Nekuti sofa vamwe vese vakagara apa vari kuenda kunotonuka, vari kutonzi mimi muchanyura futi nekumirira kwamuita nyaya iyi, nekuti imi mukupomedzera munhu zvaasina kudi kuita. Saka isu tinoita kutya kuti pamwe anytime tichangoya tichitorwa nemapurisa kuti mimi muri kufurira mwana uyu kuti ataure kuti Kandira ndiyakamubata. Yeti mwana uyu aigara kwaKandira. Ininiwo pandakatanga kumuona ndisati ndamuziva zvangu, ndaingomuonawo achisunga mombe achichera mvura, ndichinzwawo nhoroondo yake ichinzi vana vanoforoma zvidhina. Vanogona mungana 3 dzeusiku amene vachipedza nguva iyo vachiforoma zvidhina, pamwe vachikafa havatoji vachiabhuswa vana. Takamboenda kunhamo kunonzi kwamai Moyo, kwamai Sabhuku Moyo. Taenda kunhamo kwekwe nyaya iyi Kandira akamboita kuti vana vekumba kwangu vanomusikanzwa chichi. Ndopakanzi naBaba Manene, ko iwe mudhara iwewe zvaunoti unonamata uri kudii kumbotorawo vana uchienda navo kuchichiwani kwako, unobatsirwa nevana vapi ava? Ndarakandira pakadzamba-dzamba hana kubuda pachena. Zvanzoenda wobatsirwa kana uchiti vana havo vane musikandira, batsirwa ukanamata mudhara, zvinhu zvese zvinoita zvakanaka. But akatanga kungodzamba-dzamba hana kubuda pachena. Pamusoro pekuti aripoterwa nyaya yekuti paitwa repi kana kuti pabatwa mwana uya azoonekwa kuti ane mimba, kwezi kuti nyaya yese izobuda inhau yemimba yakabuda pamusikana nditi pamwe pese apa pasati pane mimba nyaya haina kumbobuda pachena, yaingotsikwa-tsikwa. Saka pabuda nyaya ndopakunzwa kupomera Philipi naTheuma kuti wakatengesa mombe, wakatengesa mbudzi, wakatengesa huku, wakatengesa zvakati. Kana mukatasa age yevana ava anganzi angabate mombe mudanga otengesera munhu, kana madzisabhuku akagara pa munhu mukuru otengeserwa mombe nemwana mudiki, uchiti mombe yacho aiona kupi kana kuti mbudzi yacho aitora kupi. Pamwe mwana waPhilipi anogona grade 5 kana grade 6. Grade 6 inonepi mombe? Mombe inotengeswa nechi nemunhu mukuru. Asi yanyaya yekuti wakada kungoti vana ava varinzi havasi kuziva zvaudi zvavari kutaura, yeti vana vari kutoziva zvaudi zvavari kutaura, zvavaiitwa ndo zvavari kutaura vana ava. Philipi akatiza paakadzingwa kwaKandira uku, aona zvaakaona zvichiitwa hanzvadzi yake, akatiza akasvikira kwaSabhuku Manene. Asvika kwaSabhuku Manene akataura nyaya yake. Sabhuku Manene akataura kuti isu tingomhanya kuenda kuposi tisina kuudzwa vamwe hazvitese hazviite. Akabvunza kuti kosaka wafungei, akati ndaenda kupolisi. Ndovanhu nochimira titange taudza mamwe masabhuku, ndopakazodzwa mamwe masabhuku kusvika nyaya yazoenda kupi kupolisi. Ndokuzobuda kwakaita nyaya yekuti Sabhuku Kandira ndozvavari kuita. Mumashure mekunge vasati vaita izvi, wane minda yavo iri kumusoro kudhuze naSabhuku Manene, wakauya ivo Sabhuku Kandira nevana vavo 2 vakomana nemuroora ani Munzisa, wakauya wakabata mabhembe Munzisa. Pane nyaya dzemugano dzanzi kunetseka, wakauya wakabata mabhembe wachida kurwisa Sabhuku Ngorima naSabhuku Chibanda naSabhuku Manene. Isu takazotopindirawo tikati imimi hamuine mabhembe papi panapa, zvinhu zvimofanira kutaurirana. Asi pakatomboita noizi yekutoti vanhu vangu vaitofanira kutorwisana, but vanhu vanozodii vanorwisana. Saka munoona kuti munhu anongo agara nemwoyo weumhondi, kozi hakuna kuuraya kwakapfuura kana uchibata mwana ari pasi pe20 years kana ari pasi pe18 years. Zvinorwadza. Inini ndoriwo nevana vasikana 2 vari kukumba nekamukomana kadiki, but vana ivavo vakandotosvira kuti vaende kuchikoro vadzidzewo vachazondichengeta mangwana. Asi kana imi muchiabhusa vana sezvizvi hazvina zvobatsira. Kwesusu vana tichadzidzei? Ndini nhasi ndobata musikana kana ndobata mwana, imi madzisabhuku acho ndimi kutanga nekudaro. Muchatidzidzisa tichiti chika mukauya pandinongoti imi hamuna chamunondudza, kozi ndimi makati matanga nazvo. Saka tikukumbirisa nemwoyo wamwari kuti dai wakuru wekumusoro, mapurisa ekumusoro atibatsira. Kana zvichibvira nyaya iyi ichitopindwa kana nehurumende chaiyo itopindire nyaya iyi kuti ibude pachena, kozi hazvinazva zvinobatsira kuti titi tina Sabhuku Kandira muno muJinkstown wachiita hori wakaita seiwo. Hazvina zvobatsira ende hakuna kwatende tichienda, havana chikoro chavanodzidzisa. Tataura zvakare nevamwe baba vataura kuti kana kwakunyaya kwemapurisa ngavaite basa ravo nemazvo. Kana nyaya yaitika nditi inongotaurwa mumaraini matinogara, anongonzwa kuti kwakati kwaitika zvakati, kwakati kwaitika zvakati. Inini pandoda kungobata chete ndepekuti ndakanzwa kuti vanhu vatotorwa vaendwa navo kumapurisa. Handiti vanhu vatorwa vaendwa navo kumapurisa, ndichinzwa kuti vatorerwa nyaya yemusikana uyu atonzi ane nhumbu, on top of that mwana wavanhu HIV positive. Handiti one of the suspects ndiwe kumba kwaigara mwana. Handiti and then ndochinzwa kuti ava vatsvaga lawyer
vazowana bail. Pavawana bail vavanzi vanogara kuChegutu handiti. Asi mwana ari kunzi adzoserwa panzvimbo pamwe chete ipapo pakaitikira zvinhu izvi, pane vana vemunhu uyu, pane mudzimai wemunhu uyu nehama dzake dzinogona kupota dzichiuya. That was unprofessional kuti mapurisa adzosere mwana panzvimbo paaiabhuswa. Imi munofungudza kuti vana vavaifara here vachiona kuti mwana uyu tiri kudya naye sadza redu pano handitika, asi akasungisa baba. Munoziva kuti munhu haazofunga kuti baba nyange vari guilty, blood is thicker than water handitika. Munhu anongoramba achingoti mwana uyu anga asingafaniri kunge achisungisa baba. Kunyange vakatoziva kuti baba ava ndo vane mhosva, asi vanenge vachingoda kuti baba vavo vange vainavo handitika. Maybe dai nanga ndiri mubhutsu dzavo, I would have done the same. But isusu tinotsvaga protection kubva kuvanhu vemutemo. Ndo vaifanira kuziva in the first place musi waangobva kunoripota nyaya mwana anga asingafaniri kudzokera apa. Aifanira kuwanirwa kumwe kokuenda handitika. Handifungi kuti tingati hanzi kwaive kushayikwa kwemaresources. Kunokuza kushayikwa kwemaresources sei? Ezvi mapurisa ari kuzara mutaundi mari uchitandanisana nevanhu vemushikashika. Vari kuwana maresources ekutandanisana nevanhu vemushikashika. Vari kutotsvagawo kuti vararame. Vaitadza kubatsira mwana uyu anonida help handiti. Ari kutobhadharirwawo nevamwe vasiri kugara naye. If they were that good, vakadi kumubhadharira fees vavaigara naye pamba. Handiti vana vakatozotsvaga kuti vabhadharirwe fees nemunhu wekunze. It doesn't make any sense. Havatovafariri vana handiti. Abuse yeunze vaikanyiswa zvidhina tese takazvinzwa. Hatigononge tine umbo, but zvinhu zvaidi zvaitaurika. Zvekuti tikatsvaga maybe vanogara padhuze vanogona kutipa madetails ekuti chokwadi izvi zvinoitika tichitoona nemaziso. Indo pane nyaya yangu yekuti maybe vakabhadharwa mari. Corruption is everywhere, not only in Zimbabwe, but it's all over the world. But kana takuita corruption yekuti vana vedu vatiri kutarisira kuti ndo generation yamangwana vari kuabuswa, nyaya dzavo dzongombunyikidzwa. I mean, is it easy kuti mwana anotaura kumapurisa uko kuti baba mudiki wakandiita zvakati, imi muchimudzosera kumba kwacho? And obviously pakunze pakabhadharwa dzimari dzekuti anonyeba kuti havana zvavakambondiita. Saka kana asina zvavakaita haukama hanzvadzi yacho yakanga yanzi unozopota uchitarisa. Anga create nyaya dzese angadai achitoauthor kawo mabhuku, dai achikwanisa kucreate nyaya dzakadaro, angadai achito novelist ari kutozviitira mari. Handiti ini chandiri kuona ndezvekuti mutemo hauna kushanda zvavanofanira kuita. Saka neniwo ndikanzi nhasi ndaparirwa mhosva ndichatotya kuenda pamapurisa ipapo nekuti ndinenge ndichizati pamwe nyaya yangu inogona kungotsikwa sekutsikwa kwakaita nyaya yani yaThelma. Tese tinorwadziwa tiri vabereki. Indotoone mwana womusikana handiti, asi achingapindana nenyaya dzakadai so, how can I relax at home ndiziva kuti mwana wangu ari kutambudzwa zvakadaro ende mwana wangu apuwa chirwere zvakadaro? It affects psychologically. Kurarama kwake kwakutonetsa. Even kuchikoro magrades ake anogona kuchinja. Saka vana vanenge vafanira vabatsirwe, vaprotectwe nemutemo handiti. Ndo zvandinobelieve. Tingati here isusu tiri kuona kuti community yenharaunda inoyi yauya pamwe chete nekuda kwekuti vana ava havana mubereki inherera. Saka community iri kuda kubatsira mwana wari kuona kuti haana mubereki. Community yandinogarisana nayo ikai vanhu vandinotorespecta. Havangobatsiri mwana nekuti inherera chete, vanobatsira pese panenge pachida kunzi pabatsirwe. But kana mwana azoita nherera isina anyone else ari kuchengeta handitika, then it becomes very important kuti community inge ichichipa in kuti upenyu hwemwana hureruke. Kumberi uko mwana anenge achifanira kuti azova an adult akwanise kunge achizviriritira. Not only that, munhu wese anenge achitarisa kuti ndakura ndichazoitawo family yangu handitika, but akanganiswa saizvozvi hapana kana chiromborongwa kunzi zvinezvi. Handifunga kuti kubva zvaakapinda munyaya dzakadai so pane kana kuti macounselors akazombokommunicatewa nawo kuti vauye vaedze kubatsira mwana. I don't think that has happened handiti. Saka tiri kuti vanoti iye ari kurarama sei kana tisingakwanisi kumubatsira mwana akadai so at that level asina kana maresources. Atowanawo kwekupotera, but kwekupotera kwacho kwaari kumbunyikidzwa. It's grossly unfair. Mwana aenda adzimisa dhoketi, pakaenda nharaunda nemwana kunoti mwana abva panzvimbo akutaura akasununguka. Mapurisa vakatoramba kuvhura dhoketi here nekuti vari kuti wakamboridzimisa.
handidi kunyeba inini idzodzo nyaya hangu. I'm not well versed kuti pavakazodzokera vakanobatwa sei ndiri kutozvinzwirawo panapa handiti ka. But mapurisa anenge achifanira kuita analysis yekuona kuti ivo in the first place havana kuhandla nyaya iyi professionally. They should have given an ear to her kuti vanzwe kuti mambe adzoka mwana akutaura chokwadi. Ivo dai anga ari mwana wavo vangadai varongoti here vangadai vakamurova kuti uri kunetsa uri kufurirwa necommunity. Dai anga ari mwana wavo they would have been more concerned than concern yava show up. Vatongoshowa kuti havana basa nazvo. Kwandiri there's more to it than meets the eye. Maybe vakatopiwawo mbichana. Mashoko yenyu amungade kutaura, tinoziva kuti nyaya yekushungurudzwa kana kubatwa chibharo kwevana haisi kungoitika pano paJinkstown chete. Inyaya dziri kuramba dzichingonyuka dzinongobuda kwakawanda wanda. Mashoko yenyu amungade kutaura kuvabereki, kuvarume, kuvanhu vanochengeta vana. Inini ndingangoti isusu kana tiri maadults ka ngatiratidze that sense of responsibility inodiwa musociety. Ine zvinezvi panapa ndikaona munhu anondiharasa, the best place to go is to the police. But kana nemapurisa acho asisakwanise kuasista munhu watiri kutoyatsoona handiti, whichever way we look at it, mwana uyu i-victim handiti, haangambonzi ndiye abuse handiti. Saka vachinyatsoona kuti because she is pregnant, because she is HIV positive, yakazvarwa ari negative, vangadai vakatoona mwana uyu ndiye ndiye victim, ndiye anoda assistance kuti vabatsire pakugadzirisa pakushepa upenyu hwemwana. Saka government yedu iri kufanira kuzvianalyza because macivil servants kaya ndo vamwe vemutemo vangadai vari kutobatsira kuti nezvi vanhu vese ava they're supposed to be kuminda vachiboshanda basa kuti tive productive, maybe economy yedu ichidi inge ichisumuka. But yes, zvino main hours ari kuluzwa panapa tichiuya kuzoatenda to such a case anotirwadza, toramba tiri poor because we cannot attend to more important things. Tichazoteerera nyaya isina kuhandliwa mushe nevanhu vanozviti maprofessionals. Koko vari kudi kuita zinyeke kumishikashika kwanambotaura, vangadai vachingoitawo kazinyeke sezvavari kuita ipapapo. Saka I think things need to be straightened out kuti tizive kuti kana vari vanhu vemutemo vanotibatsira, havapo kutimbunyikidza vachirova mwana wari kuona kuti ane nhumbu, ari kurwara, ari kutoshungurudzwa. Mwanasikana ane pamuviri uye ava nechirwere izvo zviri kushungurudza vagari vemuJinkstown. Ini ndakaenda naTheuma nemamwe madzimai atakaenda nawo kupolisi. Saka tasvika ikoko kabatirwo katakaitwa kachona kakatirwadza pakuti ivo vaishungurudza mwana zvakatirwadza vachiti wewe mwana iwe ndiwe unofanira kuti usungwe uvharirwe pakuti hausi kugona kutaura. Isu tichizama kuvaonesa kuti aiwa dambudziko rakaitika pamwana nderokuti mwana uyu nguva yakabuda zvinhu akadzokera kundogara pamba pakandira. Saka mwana aitaura iye achiti ndandisingatenderwi kutaura kana nani kana kubuda panze, ndaingogara ndiri mukati. Uye musi wandakatumwa kunzi enda kuNorton undodzimisa dhoketi, aiti iye akapuhwa $3 ndokubva anzi famba undokwirira kuGlenside uko, usakwirira paJinkstown unozosangana nevanhu ukatorwa. Saka isu tichingosvika mapurisa akabva ati, ko iwe mwana iwe handi wakauya here ukadzimisa dhoketi musi unoyu uchiti wauya kuzotaura kuti aiwa sekuru wangu havana chavakandibata, havana chavakandita, saka nhasi wadzoka sei? Mwana akati aiwa ini ndadzoka nokuti ndandisingabvumidzwe kuti nditaure chokwadi, ndanga ndichinzi ramba kuti sekuru vakatamba nenyu, havana chavakambondibata. Saka ari mukati momo mwana aishungurudzwa akakombwa nemapurisa kuti mwapa kusvika mwana arohwa achinzi taura kuti munhu wawakarara naye ndiani, wakarara nangoni. Ivo vaingovapa kuda kungopanika ngoni kuti ngoni ndiye ane nyaya. Musikana achiramba achiti aiwa ini ndanda kugara nasekuru ava, ndo vandanda kutogara navo nguva dzavo zhinji. Vaingoti pavanenge vafunga kuda nezvangu vaituma hadzvanzi yangu iyi nomukomana wemombe kana kumashopu usiku kunzi ndaimotenga shuga kana kuti ndaimotenga airtime kana kunzi ndai kuchimbo kumusoro uko, ivo vosara vachiwana mukana. Saka iye anoti
akazosvika nguva yokuzoudza kahazvanzi kake kuti Philip, ukaona ndapinda mubhazi unditarise uone, uchaona sekuru vachitevera, kusvika hazvanzi yake yazviona. Saka tinaye kupolisi mwana aingorambira pakuti munhu wandakarara naye ndivakandira ndiye muridzi wenhumbu, chero ndikazosungunuka mwana wangu, mwana uyu achange akafanana navo. Saka tiri ikoko futi kupolisi, vana vakataura futi mupolisi kuti vakandira vakamitisa futi musikana webasa wainzi Auxilia. Saka vachifonerwa nepolisi kunzi ko musikana unonzi Auxilia unomuziva here, havana kupa davira ipapo. Vana vaitoti kuno mwana vairondedzerwa history yake natete vavo vachivaudza kuti sekuru venyu ava vakambomitisa musikana webasa, musi wavanenge vakafarisawo vaine vana mumunda. Saka isusu kakufamba katakaita nomwana uyu hatina chinhu chakatinakira. Musi wacho iwoyo takashungurudzika zvakanyanya, tikatambudzika. Saka isi takaona kuti munhu kana usina mari panyika hausi chinhu, nokuti mapurisa ese akaita kunge adirwa zvimwe zvinhu kubva vaita kunge vagarwa here hameno zvakaitika. Wese mupurisa aingojamuka achingotaura rafu kumwana uyu. Nokune mamwe madzimai kunyanya Sabhuku vakashungurudzwa zvisingaiti zvikanzi imi maSabhuku muchasvika pakuurayana, muri kuda kuuraya mumwe wenyu Sabhuku, sei muchifambira nyaya iyi muchiramba muchiuya kuno? Namai vangoni vakashungurudza vakanzi imi muri kuda kumanikidza kuti nhumbu ndeyakandira, muchida kusapota mwana wenyu. Vakati kwete, handina kumbosvika pakumanikidza musikana. Musikana akangouya zveshuwa akangozvitaurira ega ipo paya mushure mokunge mambouya paya. Akazongouya tikangomuonawo from nowhere, ndokubva atotaura kuti handauya. Saka isusu chikumbiro chedu ndechekuti zviriko here kuti mwana kana achitaura ega iye kuti ndakapuhwa nhumbu nababa kana kuti ndairara nababa, zvisinei hazvo kuti nhumbu ndeyavakandira, asi kungoabhusawo mwana kuti saizi yomwana nesaizi yavakandira, iye achizvitaurira ega mbune nenzvimbo dzairara navo. Nyaya iyi yongombunyikidzwa yonzi mwana ari kufurirwa. Isu hatigari padyo nomwana uyu, takatongomuonawo mushure menyaya idzi. Saka ungagona here kungogara pasi nomwana womunyengera kuti iwe mwana iwe taura kuti warara nababa, iye asina kumborara navo. Asi kuti mwana akanetsa kuti ataure chokwadi chero kumapurisa nechikonzero chokutyishidzirwa, mwana anga ari panguva yakaoma zvokwadi, anga asina rugare, akatanga kuzofurwa nemhepo abva pamba. Saka kumapurisa uko isa hatisi kuona kuti kune chiedza chakajeka chokuti nyaya iyi ibatsirike. Inyaya iri kungotsikwa-tsikwa, iri kutsikwa-tsikwa, nokuti isu patakaenda pakatonzi hakusina nyaya yakandira kuno, nyaya iri kuno ndeyangoni. Saka isu zvakatishungurudza zvakanyanya kuti ko nyaya inogonzi nyaya iri kuno ndeyangoni, dhoketi riri kuno kuinyaya yangoni, ngoni ndiye ari kutomirira musi wekoti, vakandira havana nyaya. Isa hatina kuziva kuti vavatotuma mwana kuti andodzimisa dhoketi ravo. Saka zvakazobuda kubva kupolisi musi wataenda nomwana uyu. Saka zvinhu izvozvo zvakatimanikidza zvakanyanya, zvinhu zviri kutotishungurudzawo pakuti raramo yacho iri kutorwadza, kuti mwana uyu mwana akasiiswa chikoro, vaimubhadharira chikoro vaya vakauya musi unoyu vachitomutsvaga, ndokubva tavaudza chimiro chiripo. Saka vaitomudawo vachiti achida kuti timubatsire kuti mwana uyu arambe achienda mberi nechikoro. Saka nokudaro zvinhu izvozvo zvinhu zvinotoshungurudza zvakanyanya kuti unyatse kunzwisisawo kuti zvichabatsirika sei, zvichazodii. Uyu mwanakomana uyu ndichingori naye pamba, izvozvi izvi ndatofonerwa ndanitori kusekondari kuchikoro, kwandandaenda kunomutsvagira nzvimbo yechikoro, ndokwandazofonerwa kunzi muri panapa, ndichibva ndatongonanga kuya kuno. Saka tiri panguva yakaoma yakuti kwese unenge uchitsva uko kwacho techinzi tisu tiri kuronga nyaya dzokuti kandira ndiye wadai, uku unenge urizve panguva yakaoma yakuchengeta vana ivava. Ndakambotaura ndikati mwana uyu haasi wokutanga, ndakambochengeta futi mumwe muzukuru wake amudzinga futi, ndikagara naye kumba kwangu ko kubva form 1 kusvika anyore form 4 yake. Muzukuru waivo akandirava? Ndakagara naye kukumba kwangu ko, zvokuti vagari vemuno vazhinji vanotoziva nyaya yomwana wandakagara naye kumba kwangu. Ndikamuchengeta kubva form 1 kusvika form 4 yake, apedza form 4 yake achizoenda. Saka ipapa ndava nouyu futi
ari kutanga futi fomu 1 ndinaye. Mbuya vacho vakauya musi unoyu vanzwa nyaya asi vakananga kumba kwakandira ndokubva vazouya. ndimbuya mai vamai here kwati mai vababa? Mai vababa ndichivabvunza ini vakatonditi baba vevana ndo first born yavo mai vavo. Ndokubva ndati ko vana zvikanzi ina handidi kunyepera kana muchokwanisa zvenyu kuchengeta vana muchivaendesa kuzvikoro ndakusunungurai garai zvenyu nevana. Ini chandinongoda ndechoti kana paita problem munondiudza kana ndinogona kupota ndichiona vana handikwanisi kuvachengeta nditori nelodi yakakurisa vazukuru 5 vandiri kuchengeta. Saka ava handikwanisi nekuti nababa acho handina pandiri kutaurirana navo kana pandinovaona kuti vana vangazoendawo chikoro. Saka inokuona zvekuti ndikasundira futi mwana ndatorasa upenyu hwemwana zviri nane mwana waye ndingogara zvangu naye achienda kuchikoro. Saka ipapa ndatobva kunomutsvagira nzvimbo yake pasekondari pahafu yapo abva aiwana nzvimbo yake zvokuti mangwana ari kutongoenda kuchikoro. Asi chinongorwadza ndechekuti akandira havafani kuti vazoswera vachitsoropodza vamwe vanhu masabhuku nesu vana mbuya utano vachitanzi tisu tiri kunyengera mwana uyu kuti ataure zvinhu izvi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mwana yede mawana ari pano aingotaura nemo zvese zvaanga achiitwa nokunyengetedzwa kwaanga achiita. Aitoti akapuhwa foni navakandira achinzi foni iyi ndeyenyu mainini yandakutengerai nesketi nebhutsu. Mushure mokunge nofunga vaziva kuti mwana wayo ava nenhumbu vachimuperekedza kuchikoro. Hapanzi anga kuperekedzwa nemota achiuya pachikoro zvaanga asati amboita. Plus basa hanzi anga rava shoma kumwanasikana akupota achinzi aiwa mainini zororai idai so. Saka chinhu ichocho toda kuti chibatsirwe chokwadi kana vakandira vakachena pamwana uyu ngazvingobudawo pachena zvionekwe kuti zveshuwa ndizvo here. Kana iriyo mukomana vanaka vanenge vane vemazero mamwe zvinoonekwa futi. Asi chiri kungotirwadza ndechekuti mwana akabarwa asina chirwere. Zvinhu zvototirwadza kunyanya seni wedivi rezveutano ndinozvinzwisisa ende zvinotorwadza kuti mwana anenge abarwa asina chirwere wozongochiwana from nowhere mwana atokura zvaari izvi asina kuzvitsvagira asi aita kutsvagirwa nevanhu vakuru. Saka ndo zvatiri kungochema kuti dei Mwari apindirawo nyaya yakadai yangobuda pachena kuti munhu wese angozorora kuziva kuti mwana uyu vakandira vakachena pamwana uyu. Still chero nhumbu yoyo kanzi haisi yavo asi ivo vane zvavakatetawo pamwana nokuti mwana ari kutaura kuti ndanda kutogara nababa ndakutongoita somukadzi wavo. Anga asingacharambi pokutanga airamba asi kezvino anga atojaira mwana akutongodanwa achipinda chero mubhedroom. Tiri kuramba tichingouya kwamuri nekuda kwekuti kana munhu awana chamunetsa tinoziva kuti kwekutizira kumapurisa asi kuvagari vekuno kuJinkstown vava kuti ivo kumapurisa kwavanofanira kunge vachitizira havasi kuwana rubatsiro. Teuma uyu kuti azotiza kumba kwakandira akatiza akaenda kumba kwana mai Matweya chibva ndafonerwa ndichibva ndaenda ndichibva ndopa ndakatotanga kutomuzivawo Teuma ndandisingamuzive chibva ndamuti ndiwe unonzi Teuma zvikanzi ndakati rega hako kuchema ndifunga hatinambokwanisa kumira nguva yakareba pamba ipapo. Ndakabva ndatora Teuma ndichibva ndauya naye kumba kwangu kunuku handifunga ndakatogara naye zvemadays ndinaye achichema ndichimukansera akati tete vangoni ndoda kukukumbira uregerero. Ndikabva ndamuti uda kutikumbira uregerero Teuma zvikanzi kuti nditaure hone inini handina kana hembe dzekupfeka ndati don't worry mwana ari mudumbu ndichamubata nei. Ndakamuti don't worry Teuma ini ndokutengera ndakatoberekawo vana ndinawo vana vasikana saka handina panichakuitira utsinye. Zvakanzi ndoda mai Matweya vauye ndinyatsotaura zvepamwoyo pangu. Ndofunga mai Matweya vakazouya vese ana mbuya utano vakazouya kumba uko. Mwana uyu ndofunga akatozokwanisa hake kutaura chokwadi kuti inini ndikukumbira uregerero. Hairi nhau yangoni otherwise akabvuma nemwana semwana airohwa kupolisi achinzi bvuma chete tinhumbu ndeyako. Saka inini hangu ngoni handina kurara naye chero ndakadanana naye ngoni asi ngoni kuti nditi ngoni ndiye aindirara everyday handidi kumusungira mhosva yaasina. Ndakazosungira ngoni mhosva nemushure mekuti sekuru vangu vainditi haufaniri kutaura wewe kuti warara neni unofanira kutaura kuti wakarara nangoni. Inini tete vangu
vari tete hanzo dzebobo vangu. Ndaimboda kuti ndivataurire kuti tete pamakaenda kuSouth Africa sekuru vakasara vachindirara. Tete vakabva vanditi panapa ndichazvisungirira. Why? Tete vaindidaro inini kuti kwanzi vachazvisungirira. Ndakabva ndadzoka kumashurezve handina kuzokwanisa kuti ndivaudze tete mwana wakandira ingondikonhorera chikafu achinditizvo panape wewe wakasungisa baba vedu chikafu chauri kudya ichi ndechababa vedu. Saka inini ndakabva ndazongotanga kungorongedza sechero rangu ndobva ndabuda ndobva ndauya kumba kwana mai Matweya sezvimbo yamai Matweya ndo vanoona nezvevana. Ndandichokumbira kuti mai Matweya vandichengete ina nako kuenda. Nditeuma uyu achitaura sekuru pakaenda tete vangu kuSouth Africa musi wavaenda chaiwo vakadzoka kurobhoti vakandipa foni vakanditengera pocket remabhiskits vakandishedza mumba. Ndofunga ndakaita 1 hour ndinawo mumba ndichibva ndaudza Philipi ndo zviri kundita sekuru. Dzimwe nenguvayo Philipi taimira pandinenge ndakugeza paipai uvataimire uchavaona sekuru vachipinda ndisina kupfeka. Zveshuwa mwana uyu akataimira akavaona akandira vatobuditsa trouser rawo iri vakutoudza Teuma kuti bata chinhu changu ichi naiwe Teuma ndobva ndavhara kumaziso kwangu ini ndakunyarawo. Ruoko hwani ranga rakavhara kumaziso hwani ruoko rakavhara nhengo dzangu idzi ndakutonyara. Uyu Philipi zvese zviri mumaziso. Kechi2 Teuma ari kuisa chibage mishonga nasekuru mukomana wemombe naPhilipi ndobva vaenda ndobva vanosongorira. Teuma achitorarwa imomo sekuru vari kufira chibage mishonga. Teuma ari kutorarwa nasekuru vake imomo. Kechi4 hanzi mumba munorara Teuma mune kaburi karimo so. Saka vana vanzi vakaenda ndobva vanosongorira vakatoona sekuru vari pai vakutopinda mablankets maTeuma. Vana vasekuchenjera kwavanga vakaita ende ndichiri kurimemba tochi yoyo mwana uyu akatoya musi waatiza akatoya nayo kumba kwedu kutochi yacho iyoyo. Zvimatochi zvinoiswa zvimabhatiri izvi hanzi vakabva vachiisa pachiburi pai ndobva vabatidza tochi iye. Sekuru ndobva vaona ngwe mumba kwavabatidza light ndiani. Vana vaindobva vasuduruka ndobva vaenda kuseri ndobva vangosiya chitochi chakangoti ngwe. Sekuru vayo ndofunga vakazonyarere vatopedza basa kudhara naTeuma vakuchibuda vakuchidzokera pai vakuchidzokera mumba. Saka inini mwenye yandoda kunyanya kutaura sterek ndeyekuti mwana uyu pandakaenda naye kupolisi akabvunzwa kuti iwewe waizviona sei zvezvekuti mwana anenge achibvunzwa achichidzirwa. Saka mwana akagara pano ushingo hwakanyanyisa uyu kwate haana zvezvekuti mapurisa ari kumuchichidzira. Angati panguva yake kungochema kuti sekuru ava ndo vandakaona vachirara nehanzvadzi yangu ngoni hangu nyangwe chero vakati ngoni inini ngoni handakana pandakambomona achirara nani nehanzvadzi yangu but sekuru ava ndo vandaiona vachirara nani nehanzvadzi yangu inini achingoshingirira achitaura saizvozvo. Ndaitoti pamwe mwana uyu achanochinja futi statement patakazoenda naye papapa kake Kechi2 aka Teuma atiza takuenda naTeuma kupolisi zvechokwadi takaenda naTeuma tasvika kupolisi Teuma ndiye akatanga kudedzwa. Adedzwa Teuma akambonzi mbama hautaure chokwadi iwewe sei uchinyepe wewe sei pekutanga usina kutaura kuti nini sekuru vakandirara hauna here kuya kuzovharisa dhoketi panape uchiti sekuru havana kundirara. Mwana akati aiwa inini ndandakambanikidzika ndaitombunyikidzwa ndainzi taura kuti nhumbu ndeyangoni. Sekuru natete nemwana wavo ndo vaitondiudza kuti usataure taura kuti ngoni. Samuda kuti nini ndite sei ivo varivo sekuru vandairara navo. Ende Teuma akangoramba achishingirira kupolisi kuti ngoni nini handambobvira ndarara naye. Imwe wishi imwe yandiri kunyanya kuona futi kuti zvangofanana nezvekuti mwana uyu makabata makamurova kuti wewe taura ita kuti nhumbu ndeyangu. Mwana anongotaura because mwana anenge anzwa nekurohwa wedway. Mwana anongobvuma ngona akangoti nhumbu ndeyangu shuwa ndairara naye but isiri nhumbu yake odii mwana because mwana akutotya kuti inini ndinofa nekurohwa rege ndibvume. Handiti muri kuzviona mapurisa ndifunga vakamboedza kuda kuti chichidzira here vakambochichidzira mai Matweya varidzi vemwana zvakanzi imimi ndimi muri kufurira Teuma uyu kuti muri kuramba kanhumbu kemwana wenyu. Mai ava vakapusa kafa vavatani kuchema vakange vakutoda kutochema ipapo kuti chokwadi ndingafurira mwana uyu ini ndichitoshanda basa rekuchengeta vana ndingafurire mwana ndingagoirambireiko nhumbu kana iri yangoni ndinoirambirei ndinongoitambira ndochengeta anditi asi ndiri kuedza kutaurawo zvaitaurwa chi nemwana uyu zvakanzi muri kufurira mwana uyu hachi pfungwa dzake hadzichanyatsa kuita nemhosva yekuti mimi muri kuramba muchimufurira
Saka inini ndakavapindura ndikati isusu zvedu hatisi panguva yekupfuurira mwana. Zvikanzi iwe uri chii chemwana uyu? Ndikati nini ngoni mwana uyu hanzvadzi yangu, handisi kureva kuti ndiri kurerera ngoni, handisi kuramba kuti ngoni akanyenga mwana uyu. Kana akanyengawo mwana uyu, kana ropa rake riripo, ko chakanaka chii nhai ofisa? Teuma ngaangoenda kumaDN nenhumbu iyi, but ndine mupurisa umwe akanditi kwanzi hazvibvumirwe kunzi mubudise munhu muTV munhu ane nhumbu. MaDN ngati tinacho mugabengwani zvikunzi anotora maDN, chero mwana ari mudumbu anongotora maDN. Ndopa vakatirova metsi papo, zvikanzi hakuna zvakambodaro. Chibva tati it's okay. Ndobva tazoti ngoni mofanira kuenda naye anotestwa kuti munoonekwa kuti ane chirwere. Zveshuwa ngoni akaendwa naye akanotestwa, ngoni haanambowanikwa ane chirwere for now, but ndiri kungonzwa zvichinzi vakandira vakazosara here vachitaura kupolisi zvakanzi mai matweya vari pamapiritsi, vanonwa mapiritsi, zvinotozikanwa nedunhu rese. Mwana uyu vakamuzvara ari pachirongwa, ndivavo vakandirawo. Handizivo kuti vakabhadharawo mari here kumapurisa. Inini hangu ini kutaura chokwadi pamberi paMwari ka, musapedze nguva zvenyu yekuti mudhiraivhe mota yenyu muchiti antuda kuenda papolisi epaNorton. Tononyatsa kunzwisisa nhau yemwana uyu. Isusu vabereki kuno kuti akutorasika. Siriseni zvangu ndaakutonzwa kutya, kana kuti ndiitaure nyaya yaTheuma ndaakunzwa kutya. Honai nyaya idzi padzakabuda mwana uyu achitiza, vane vekwakandira vakatombouya ndifunga ka3 nemoti vachitsvaga mwana uyu nedemo. Vaimisa mota yavo apo nekuti hatisi tese munharaunda tiri kufarira nyaya idzi. Kunotori nevamwe vatori kusaidhi kwakandira. Izvozvi zvatiri papa patiri kutaura zvatiri kutaura izvi, munotozonzwa kandira mangwana achitoswera achitoudzwa zvese kuti ana mai Mudzonga vanga vachiti zvakati zvakazodai. Vakaita 3 days vachivhima mwana uyu, ndinaye pamba pangu apa vane demo. Saka ininiwo manje ndine mwana wangu mukomana mukorokoza. Uyu manje yeye haana kana kutokwana, mwana mudiki zvake, asi akavaudza kuti pindai chete pagedhi apa, pindai. Kana muchivhima mama, pindai zvenyu pagedhi apa mugoona. Ini ndokupedzerai. Saka havana kuzokwanisa kuita sei, havana kuzokwanisa kupinda pamba apa. Vakaita ka3 vachimutsvaga mwana uyu, tichingomuvigiridza mwana uye tichimuvigiridza. Kudzimara mapurisa vakazotaura zvikanzi sabhuku mukuru tinoda kuti ambotora mwana uyu nokuti pamba pamai apa paita parodhi. Mwana uyu anozongoerekana uye otorwa futizve unozonokanganiswa. Sabhuku vakuru vachibanda ndo vakazokwanisa kutorawo mwana uyu vakamboti garei naye kumba uku. Pavakagara naye zuva rekupedzisira ndo patakazoenda naye kupolisi. Taenda naye kupolisi kwacho koko ndobva tazoenda naye kuofeya. Ofeya muNorton akati isusu vakuru vedu vari kuChegutu. Saka nawe mwana uyu takuda kuti mwana atsvakirwe pekugara, nyaya yake ichishandwa, ichitsvagwa kuti zvakafamba sei, kuti sekuru havazobata mwana. Kana usina mari hausi munhu panyika, asi wakaita mari uri munhu panyika, asi kana usina mari hausi munhu. Mukutaura kuti vakati nyaya iyi ichishandwa. Theuma akanga adzimisa dhoketi. Makazoenda pavakabvuma here kuvhura rimwe dhoketi kuti mwana uyu auya hongu akambenga adzimisa, asi nhasi ari kuuya achitaura kuti inini vakandibata zveshuwa. Inini kutaura chokwadi patakaenda ipapo handiri munhu munovhurisa dhoketi muchishedzwa 1 nemapurisa muchinyorwa mastatement. Ndo zvandoziva kaini izvozvi, ndo zvandotoziva. Ini zvandoziva ndezvekuti uchipinda mukoti unenge une mawitness ako, sezvo inini nhasi chechaina ndiri mukoti mawitness angu anga ari pasaidi pangu apa, ndo zvandoziva. Saka isusu musi wataenda isusu apa haina namboona dhoketi rakavhurwa isu. Kwakatorwa mapepa, ndofunga muCID here akamboenda nyaya iyi akaendesa dhoketi raTheuma kupi kukoti. Saka muCID ye takatozofamba naye akatakura mapepa iwaye akatorwa vanhu mastatement vese panapa, yanga iri Saturday. muCID ye chaakakwanisa kutiudza shone yandakabata kwaari akati vabereki munoziva zvinoitika mukurarama. Mwana uyu achiuya tichimubvunza isusu tete vemwana uyu vaibva vamubata souroko. Ndakati ndimubvunza inini vaibva vamubata uroko. Saka zvikurei kuti tete avo vanga vane chekuita nemwana uyu, vanga vasingada kuti mwana uyu ataure chokwadi. NdimuCID uyo aitotsinhirawo kuti mwana uyu zvechokwadi, mwana aiudzwa kunzi haufaniri kutaura chokwadi. Ramba yenyu makashinga, inini ndaakuchimirira sezvo zviri kunzi mwana uyu akauya akanzi vharisa dhoketi. Inini handina zvandiri kuziva kuti dhoketi rakavhariswa. Saka inini ndaakuchimirira kuti dhoketi rei richauya here kwatiri toziva kuti dhoketi raita sei ravhariswa. Ipapa pari zvinezvi uyu sabhuku uyu kukoti aimboshedzwa achienda but pari zvinezvi haachatoshedzwi. Mazuva aya aishedzwa ndeyekuti apa akapiwa bheo paya
painzi akabata mwana nhengo nemazamu ake, ndo bhero rake raanga akatorera bheo. Saka pari zvinezvi hatichamuoni kudedzwa kukoti. Mwana akapiwa mari hanzi $3 ende iye ega ndiye aitozvitaura Theuma. Mapurisa vachitaura kuti hausiri here wakauya uchivharisa dhoketi. Zvakanzi ndakatopiwa mari natete nemwana waakandira achinditi chienda ndakakwirira kuGlenside. Ndakatorambidzwa kuya uzokwirira apa papedu panapa. Ndakanzi enda unokwirira kuGlenside. Unokwira dhora woburuka pa10 off. Iri dhora nderako rekudya, iri dhora nderekudzokesa. Achitotaura ega nemuromo wake kunzi ndakanzi enda unovharisa dhoketi rasekuru. Unotaura kuti sorry sekuru vangu havana havana mhosva. Munhu ane mhosva ndingoni. Achitotaura ega Theuma wewe. But vabereki vese vamuri kuona vari apa vari kutorwadziwa. Hapana mubereki angafurire Theuma apa kuti iwe Theuma taura kuti ndumbu ndeyakandira. Akambonyanya kukosha iko kandiro kuti angavengwe nenharaunda yese inei igomupomera mhosva kuti iwewe wakarara nemwana chete chete. Isu tiri kukipa mashoko ari kutaurwa nemwana kuti inini sekuru avaindirara vaindita mukadzi wavo every day ndairarwa nakandira ini. Hanzi pamwe ndaitofamba ndakavhura makumbo kudai ndazvimba, pamwe ndaitotadza kuenda kuchikoro. Achitotaura ega. Handiti zvese zvakataurwa nemwana uyu zvese uyu. Mwana akagarapo akatopupura akati zveshuwa zvese ndaiudza nzvadzi yangu kuti ndo zvandiri kuita. Ko pekutanga waimurambira seyanzi ndaiudzwa kunzi usatauri. Handiti mazvona. Inini hangu ndangoti regei hangu ndimire nditaura, handizivi. Kana akazondoona futi kandira ndichitaura sezvo kandira hanzi ari kunditsvaga. Inini ndiri kutsvagwa nakandira. Handizivi kuti kutsvaga kwaari kundiita ari kuda kundiuraya here kana kuti ari kuda kundiita sei. Ini handichaziva. But inini pabrain dzangu manje ndandisitomborina hangu basa nevanhu vemunharaunda kuna kuti nditaura kuti nhai mwedu wendi kutsvagwa nakandira. Inini ndine brain dzakangwara, ndine brain dzinofunga nokuti inini ndakabereka ndine vana kunoendwa ndokuziva. Ndaingoendawo paZBC pepe kusvika munangaro azvinzwa kuti amai ava vanogara paploti rakati vari kutsvagwa nemunhu airepa mwana ari kuda kupondwa nokuti inini ndakataura chokwadi. Ende inini chokwadi chandakataura ndechekuti chaitaurwa nemwana akagara pamba pangu ndo chokwadi chandakakwanisa kutaura palast time pamakauya. Handizivi kana ndichichinja. Ndo chokwadi chandakagona kutaura. Handina kutaura kuti ndaona kandira achirara nemwana kwete, asi ndakataura zvakataurwa nemwana uyu semubereki. Saka ini handizivi ipapo kuti anondivhimirei zvangu kandirei. Handizive zvoto ndaida kutomunomuisawo kana kuZBC kuti nhai mwedu we ndoda kutaurawo kuti anyatsokuzvinzwa kuti amai vaivaye vari kutozvinzwa kuti uri kuvatsvaga. Ndo kutaura kwangu inini ko. Tinoziva isusu kuti kwatiri tine vemutemo, tine vanoita nezvekodzero dzevana, tine vanoita vanoona nezvekumbunyikidzwa kwevana, tine magweta. Vese vanoziva mabatsirirwo angakwanise kuitwa Theuma. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti kuti mwanasikana akwanise kuwana rubatsiro, kuti chokwadi chibude pachena. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.